The veterans leader Ethan Matibela panguva inoyi odeclarewa aiwa a person aiwa of security interest. Panguva inoyi tinoona kuti pane tsamba aiwa dzobva kuna vakomana vestate security amuona kuti the same guy ane presa yake yakadisruptiwa kuulawayo onzi aiwa panguva inoyi kumaborder post ose ari matatu akada kungoexita must deny him and you must inform wakomana weoffice of the president. Saka pana mashoko ashamisa vanhu panguva inoyi chiitiko ichi chichiitika chichideclarewa kunzi aiwa hapana kutombotiza panguva inoyi ndosubscribe like kuti wambebeleko. Ndipinda pano paBBC vanodanyira chiti temperatures are at boiling point in Zimbabwe. It's now an all-out war. War veterans leader Ethan Matibela is now a person of security interest. The Central Intelligence Organization says Matibela, who leads an increasingly vocal faction of the war veterans, is a person of security interest. In a leaked memo sent to 3 border posts, Maitengwe, Mfongos, and Plumtree, this is the man who had his press briefing disrupted by ZANU-PF thugs, calling themselves Youth Connect on Monday. Ndomashikwa nyika panapa muona netsamba iri attached inobuda ichi attachwa kumune BBC irutaura mashoko ekuti uyu mukomana wanzi Matibela panapa hanzi should same present themselves at Plumtree, Mutengwe, and Mfong's border post. May your office deny him exit and inform the Press Department. Panapa ndo mashoko arikuda panapa tinoona kunzi aiwa mukomana uyu achirambidzwa achinzi aiwa has been declared a person of security interest. Aiwa kuti hakwanisi kutiza, hakwanisi kubuda munyika. Panapa kana achinge angoda kungobuda chete kutoinfomewa kuti utobatiwa mukomana. Mashoko ashamisa vanhu and the people they are watching that space kuti zvichapera mushe here izvo war veterans were calling aiwa the resignation yemutungamiri wenyika vachiti aiwa nezvigananda zvese ngazvirove pasi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu kuti mafungiro enyu. Sana subscribe or like channel, turn on the bell icon.